iye kazara swathi shaye apho yona njani shaye Hassan ani Hassan shaye Hassan ndokamumira hako takanire nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekuti dzokai kudare tikurukure nezvenyaya yekurwara kwamemori chatonhora nyanyemboudza kusvitupa nemari yedare izvo zvaitwa akutaura izvo zviri patrick chatonhora achitaurira kuna mhuri yokashaibu rasirat naasani yakambopinda mundani takambouya muno kana vana ruviri tauya muno chekutanga takauya tikadzoka tikati panyaya yendiro itirayababanyanditira handina ndakabvunza zvakadini tobva taenda akanyaenda kwaona mati pamwe mubatsiri wechidzimai taenda kusepechuzi tobva tazodzoka kechipiri yamanga nemwana wangu festival yangu live yauya nhau iyo munombo makati bazochi ngati tokudai musi wechi tozokudai nga makati musi wa 12 nona mabhuku mezvinenge zvirimo 12 ya anotwana angoti musi wa 7 musi wa 9 atibva ashaika mukomana tiri mukati menhau iyo ndikafonera ndiani andipa masamuni ndikati ano ndakundikana kuuya ndikati mwana rurwara mwana wangu washaika handina obva adzoka kuti murwara tobva tambofamba takashuva takafamba inini satezvara nemukwambo takafamba tikaenda kunyanga tikaenda kwamukotsanjera pamakatanga kuya muno kumakaya muswano makatanga kuya mudari muno muswano makatanga nenyaya dzenidzi nyaya kurwara kwemwana yakanga musa 2010 handitika 2010 ine almost 13 to 14 years chingoshupa nenhau ichi taurai nyaya zvadaro paipa taenda kunyanga mubatsiri wakati zvendikuda kundiona mwana uri kurwara zvaari kurwara ndinoda kupaingwa kuti paachanyatsa kubata mazwi kana akushandikana torai femiri pachatonhora nefemiri pashaibu muye kunoda kugadzira zviri pane chi pari kunzi pane mufi pane mwana wangu adiga tabva tawirira tese nawakwasha wangu hapana kanorambira umwe baipa taakuno ndikati yero mwana unenge anani kadiri kuti tichipambira chi mwana akuti kwangutenya vakabatsirwa tiende kuzoti anobatsirika here mwana akwamba kuti achai tanetsana zvazvakutamba zvenoizvi ngati no tine madzishe muno panaenda kwashemunyengo shemunyengo takadai asi akwamba vakuramba kudi kufamba neni asi mwana wanga mapiritsi ari kumwe nhasi kuda kuti adi unokuza haasi mapiritsi ehosha yamwana ndiye kunyaradza chipfungwa shemunyengo kuti hapana chakadi chakashata wedu uno ndaenda nefemiri yangu kwamba kati nandiuyoba enderi kumuda kudi kumangara handitika shemunyengo ano ini handizvikoni kudi kuswedza pano tsamba chiuya ndinomwana musita takadi ndakagada naye tsamba nkwamba aramba kwepi aramba kwekumatara handiti ndisiya tsamba pano mubandipateti ndo natiri pati nyaya ikanangotiuda kuziva kuti ndiro yakabatiswa mwana wangu asiri dzinza rekwashaibu yaishandei kwachatonhora mumuwira soko bati ndobindiripa handina zvakwanda zvitaura ndakautilize dzokora nyaya yacho zvakafamba sei zvakaitika zvakaitika kuti adini handizivi zvaendesa kumusha mwangu ndinganyepa ndikamunyepera handizizivi chandakanzwa ngechodiwa mwana akauya achirwara pamba akutanga kurwadziwa akaenda kuna mai vacho kati mai ndabatiswa ndiro pana mwana wangu asi ndiro ikai ndati famba newo chitukirira asi zvandatukirire ndazorota chizi yawatanga ureipedza kutaurira mai vacho ina handikova tikatumapowa kwezvane mai vacho ndasvika manhero banda mwana wawe pano ndo nhau yadi yataura kuti ndabatiswa chi ndiro tanetsana tasvipana kusvika taenda kuti kwashemunyengo kati inyaya ndisada rangu ende pamambo tauya kunona tauya kunona kana kaindira ndichitadwa ina munhu nenhau yacho iriyo kechipiri ndakaenda mukomana wangu ndiye akaenda kutsamba kwashemunyengo atoatsamba kwashemunyengo soko atambidza mukwambo so kutsamba akatahanya kuti iwoda kuzviita baba pamba uchazviona after 7 days mwana wangu bali wakamusa 9 September
Nikafona afaji mwana wenyu mkoma. feti bone yangu ndiye ngaka tola tsamba kwa shimunyengo. Ngatola usika baba yo bai. Papa. Ngati anu. Inini tola timini handa zeudi. Ukagribi. Tana kausa. Zaidi ashaba. Zaidi ashaba. Muzo tadzautaura nehashama kuti Tiganda bizere. Magati bai kumbatsiri. Mbatsiri kataura. Mwange makatola pambenyi. Yakazira mwana. Afema itola kutsamba nemwana wako. Ndio alibani arebetsa mwana. Imini shida uti mbetela ikidika. Mbabata marida. Hasi amena mari kuti anira kuya kumba. Radi. Mato ya kumba. Chapeza ni jese zaniro. Azna kulikana. wakambayo ndiro yekuti atakure mweya yese yetsvina yepamushava Aningasiya. ndo zvakatorwa nachiremba. Aichangamira nyaya iyi ndini ndakaita kana kusvika kwatakaenda kumusha kwavo tichienda kushanda nashaini takaenda nambuya kwamitano. Mbuya kwamitano zvakapindira mukati memusha mwana mune nyaya yekuturumura mhepo yainzenga yaganzwa kwamwanasikana nevamwana uyo akazobva shaini, asi matare haana kuguma ipapo. Kwakune dare ranga rakasimba raitaurwa kuti misha miviri yakaita kuti ipinde munge muchibviswa urombo mukati memusha kusanganisira wekwapo nevanashaidi wacho inowanza kunyangadza waifamba dzimwe dzacho dzanosunga wabatsiriba asi dzaitwa takudza kuvaremedza. Saka kubva pakazoitwa dare iroro ini ndofunga ndakazotogumawo ndanyarara ndichifonerana nemhuri dzese idzi kuti dare richaitwa rini mutire zvakataurwa nachiremba kuti dare rienderere mberi chiremba apinde mukati memusha, asi hapana chakaitwa kusvika awazodzuka zvakadaro. Dzese dziri mbiri mhuri idzi hadzina kuita zvavanga zvataurwa mudare mukati medare muno kuti watsvanzwa nyaya yachiremba, chiremba apinde mumusha abate kushereketwa mukati medzimisha dzavo. Asina mbuya kwamutadza dzakaenda zvishuwa ukaguma mhepo yainge yakaiswa pamwana mtonyere memoro wacho ndini mwana wangu baba wangu ava handisi kuziva kuti wasungurana nawakwasha baba matare acho havachaperi. N'anga ndofunga waenda taipi netaipi dzen'anga ndichirwara kusvika mukwamba ati ini handichazvikurimo ban'anga dze hadzichaperiba. Kurwara kwandikuda kurwara kuti ndinorwara nepfungwa zvinongouya. Saka waisaziva kuti kurwara kwandikuita zvinopera sei. Wakazoenda kumainjection ndobaya mainjection kuti ndiite normal zvadai. Saka iwo havasi kuda kuti ndibaya mainjection handiri kubayiwayo kuti ndirambe ndiri normal zvandiri. Wari kuti hanzi wakaiswa munhu akafa. Saka kuiswa kwamunhu akafa kwaari kumwana wakwasha inhave kuti pese kwawaifamba kwese vanga vasingazivi chokwadi kuti zvinondirwarisa chii, asi zviri kubaya mainjection ndotoita normal zvandiri. Saka iwo handisi kuziva kuti wakwasha kuramba vari kupokana nawakwasha ndofunga almost every day hakuna rugare nababa vangu. Mwana wacho ndini wakutondiputsira imba yangu wari baba. Saka ndotokumbira mambo kuti stage yasvika baba vangu wakwasha zviri kuafekta here baba, zviri kuafekta ani baba? Zvakuafekta inini kuba kwangu because inini ndiri mukuda wacho ndikurwara, ndiri kurwara izvi ndiri normal yandiri ndikubaya injection ndobva ndatoita normal. Pese apo waisvika kuti undirwadza chii, ndinorwara nepfungwa zvishuwa zvinongouya but vangu vasingazivi kuti zvinopora nei, izvi ndakubaya injection ndotoita normal. Saka iwo wakutanda handei kun'anga ng'anga dzechi handizivi kuti wada kubhadharwa n'anga dzadzida kubhadharwa nani handizivi iwo pfungwa dzavo. Pamusoro nini ndiri mai vomwana nyaya iyi mambo yauya muno yauya muno nyaya yekubatwa ndiro akaita kumba kwaakaropa. Nyaya iyi iri pachokwadi chekuti handisati sizonda wakwasha wana uyu mwana uyu haasi kunyanyisa kuziva zvaari zvikuitika kuti tinofamba tichiziva isusu. Pane n'anga 2 dzakauya dzakabata nyaya iyo pano mwana uyu
tiri kumavhireji yako yananga yakatanga kuuya dzakabva pano dziti mwana ani munhu wakafa munhu wainaye munhu wekuba kwakarogwa dzikauti kauya futi papo pasera tikatwa futi kazi mwana uyu munenge vakatwa musha mwenyane kwashaiko makaisa mwana uyu mhepo yakaipa yavanhu vakafa pane mwana uyu ng'anga achagadzira mwana uyu yakauya futi naikwa ichimunyenga karedza ng'anga iyoyo ndikazi ng'anga ngaiuye yakagadzira mwana uyu mukwasha akaenda kotora ng'anga kubhezero bridge akatora ng'anga ikauya paishi padare paishi munyenga akati inini mwana upenga kwata ndindekagadzira asi ndichagoni kuombonora ndikazi neishe munyenga wakaita sei ndikazi ndaitora wafiwa kumba kwavarogwa ndichisapari nditora wafiwa kumba kwavarogwa ndichisapari asi ndakabvunza asi mwana wanhu here utikusai hazi vakati ndati baba tovarani tobva taenda vaitoka 2 o'clock usiku aifamba usiku zvisho inini yandoisa kuiziya payakatangira kusvika pari nhasi saka mwana nyaya iyi tinoisa kuziya pairi nhasi haana kuya mudare wese mai naiwo mbuya wacho hawana kuya muno mudare asi tiri tingatifambi semhuri asiwo vari kuramba nhasi vakutuma uyu murume akanga asi kupadare rakabatiswa mwana uyu ndiro asipo haazviziva wanoziziya nyaya haasi kupinda mudare muno ari kuramba asi mwana wangu ari kupenga uyu mwana anopenga haasi nomunhu anopenga akazvitanga panapa inini ndini mwana wa anopenga gaya ini ndinofamba naye ndinofamba naye unotaura 1-1 ndinofamba naye chingosiya mai wapedze kuchataura mwana vanongai naye mumaoko hazi zvaanoita hapana unobata mwana hapana unomurapisa pa warume wacho vanomusiya ini ndini ndinofamba ndichisenza mari ini ndichirapisa mwana uyu nabacho wakwasha vakazotanga kupindira manje asi waye vasingarapisi mwana uyu dambudziko richipinda tichiriziya isusu haunasi kumba mungumo takabatisa mwana uyu ndinokanga asipo asi takazomuzwa ngestori kuti mwana akabatiswa ndiro asi nhasi ndiwo wari kutuma iwo haazviziva waridziwa nyaya hapana panapa hawana pana hatisizonda wakwasha vaisi hatina kuvhona wakwasha mwana icho kwadi chakamira pamusoro dzimba ndibvunze mukomana atumwo pakati pakuri chaburira pafanyaya ishipo ndibvunzeyo kuti vari kuti chiiwe mhuri yako nokuti hausati wambotaura ya panhau iyi sekutaura kwavari kuita kuti ndiro yakabatiswa murora wepichowani ndakanga ndisiva asi ndakazouya ndikapigwa nyaya chakaita kuti murora abatiswe ndiro haisi ndiro yemuti esachi dzesimbi ndichitsanangura zvinonzi murora wedu airota munin'ina wangu akashaya namba 3 kanyera sekuti waiwirira nawo izoshayika wakaitawo munin'ina wangu murora aitaurira murume wake ndikurota kubanguru chichichi ndokwakuti alright wari 2 mukadzi nemurume wakaenda kubhezibridge vanotora muprofita aisi ng'anga sekutaura kwavakaita muprofita atoriwo necertificate asi pari zvino ake akashayika right iye achitaura muprofita aiti ndiro iyi taingoita kuti iye ari kurotwa nemurora wedu asaranga achirota nekuti haasi wedzinza rangu ndisingazivi hangu kuti mazuva ano wachiri kurota here kubvira pamakore iyayo because zvato zvaifanirwa kuti zvigadziriswa handifungi kuti wachiri kurota pane izvozvo right pakazouya urwerewo pauya urwere ndinodaira kuti avo wakauya kuno vatezvarawo vachichibva waita kuti paitwe dare rekaitwa dare iroro kuno ndandisikwa handina kupinda mumakore achirwari asi ndakazongodzwa kuti taenda kwamakoni zvamira zvakadai ndinodaira wekuno kuno kwamakoni kusanganisira ndinofunga wambopupura wachiti wakauya kudare iroro wakasvika zvishuwa pamba pakaita kunzi pabviswe mombe tikatori pamombe iyoyo ndinofunga wapodza wawasiyirira pakutsanangura kuti pawakauya neng'anga yechidzimai yakabva kwamutare kudai pamba pedu zvese zvaidiwa kuno takaita tikabhadhara tikagurira pamombe yacho mombe wari kuti havaina kuripwa yekuti ndiro yakabatiswa sepunishment murora wedu wakaramba wega ukati wana wangu saka handingakwanisi kuti ndingatorere pfuma yemwana wangu right zvikapfuura zvakadaro akazorwara izvozvizva pakunzi majekiseni wakatakurana semhuri ndingangoti iwo amai wakauya pamba wachitaurira mai wangu asi waitaura wachipopora
mai wangu wakati kumunoya muchipopota sei inga muri kutaura zvakanaka kuti mwana ari kugara ngatisangane pamwe chete amutauri muchipopota zvakanaka na kusvikirawo ndo pakazopatanwa pakuenda kunyanga unonzi kwamupotsanjira ufunga iwe ndo vanokuziva right ndo wakatanga kuenda ivava neumwe munin'ina wangu nesadombo munin'ina wangu neumwewo akazongopfekerwawo ndingangoti ndii Amosi ndiani mwenye manizia mchimona tikangofanana ndingangoti akaenda wachinoona kuti zvinenge zvichifamba sei wasvika kunyanga ikoko zvinonzi mupotsanjira wacho enga asipo kwawakasvika wakaita almost 3 days murwere ari kutongorwara akasungwa netambo akangopiwawo zvimushonga zvaakapiwa asi hapana chakachinja ndinodaira wakagara chifo chine mwedzi wese waripo kunyanga kusvikira inini pandiri panapa ndini ndakazoti through my reports engakubva kunyanga iwo amai ndiwo waitofona wachitotaura kuti kuno kumwana haasi kuchengeteka kenge kachiri karusvawo kasati kanyatsofuna kuti akuyamwa kuti kana tikamurapisa kana pakaita dambudziko padhuze negumba kunyanga ukuru akandinzwisisa ndobva taita izvo takavatera tikasvika wariko takasvikapo zvekuma anofunga kuma 1-2 ikoko pakati peusiku ndikati munengena umwe hatichapindika hatichitorara hedu kunze kwegeti tozopinda kunze kwaedza tichiona kuti tingaite sei kuti titore murwere wedu takasvika ng'anga yacho isipo chinzi yaenda kumozambique zvino kutochii isusu hapana chenji sitinoti kungoona zvimwe chetezvo hapana kushanduka kudai nekudai vanga vasikatodi kuti abve kunyanga asi hapana changa chakugadzirika kusvikira takazoita zano rekuti titaure nemukadzi wacho afonere murume wake mukadzi wacho akafonera murume wake afonera murume wake akati huyai kunonzi kunyamana nekuti ane mushamiri umwe wacho uri kunonzi kunyatati ndiko kwatakatanga kuenda kudhuze nemaundi kunyangani zvikanzi ngawaende kunyatati vanondiona ikoko takasvikapo zvechokwadi hatina kuona munhu kusvikira inini nemuning'ina wamwe pana zvotiri kuita baba kana iri nyaya yazoda mari yake tiri pane mari 150 yabviswa haina chayashanda yangoenda yakadaro right isusu ngatichena kana paine zvaanenge achida tinenge tichizomubatawo pamafoni kuti tizongomutengawo nekuchengeta kwaita chikafu nekudai nesipo yaishandiswa ipapo tozomubhadhara right tapfuura kudaro ndopatauya mamutare tasvika mamutare zvaingoitawo kunga vadzimu vari kuti fambawo nesu namwari takasvika pana umwe pasta akawapa kanseri aitoita senge ari kuprofita vachiudzwa iwawa ehe muri kusorutaura nenyaya yendiro but panhau dzenyu dzamuri kushupa nayo ndiro haisi problem handisi kuona dambudziko rendiro mukwasha akaita izvi aine rudo nemudzimai wake nekuti inyama imwe chete kuti aite chi aite zvakanaka zvedambudziko remakuti pane dambudziko nekuda kwekuti mukwasha aibatsira mudzimai hongu ringa wadambudziko ende makatomboripiswa mombe ikatonjiwa mahara asi chinodikanapa kuti murwere aite zvakanaka hongu vakabatsirawo zvakabatsira asi still waingoita ndaa tichibva ipapo ndobva tangoudzwawo nemumwe munhu kuti ko madii kungofamba futi makadai mama mutaro kutabva kwavo kunyanga ikoko vataenda pana mumwe wana godobori iwawo wakashandira murora iwo ongo varipo right wamushandira havana kutaura iwe nemuromo waitobvunza iye nekurwara kwake kuti ari kukurwarisa ndeani ndiri kunana godobori iye murwere haasi kuzviziva hake ndoziziwa kudaro nekuti anga achirwara aitaura kuti Patrick wane mwana anonzi Patrick iwe wanonzi Patrick right wane imwe nickname yekunzi Govera right achibatsirwa ipapo isenemwe correct achibatsirwa ipapo aibvunzwa Govera ndiani Patrick ndiani wari iwawa wakaitwa izvi nani
murwere aitaura kuti Patrick Bovea, right? Zvapfuura ipapo akabatsirwa, tikabhadharawo mari yakataurwapo $10 yedare ne$100 yekubatsira. Awangu ainayo hawo mari wakabhadhara, kuti takazobhadhara yedu taitsvaga wakabvuma hawo watazobhadhara kuzvaita zvakanaka. Tichitobva ipapo takasanganawo neumwe futi vatiti pane muprofita, asi muprofita uyo haabhadharisi. Saka zvasingabhadharisi munogona kuti ngotsa kuonekwa muDevonshire Mamutare, anofunga wamwe vanomuziva muDevon. Zvadaro takasvika nepamba ipapo patori nevabatsirwi vaida kutobatsirwawo. Tine murwere wouyu akatosungwa netambo kusvikira papaya mubatsiri enga aripo, takatomsvikira wachangosvika wachibvawo kunana bosha kudzasi vatarisa kwatongoona vakutotaura nemurwere uri raite ndiri raiti wasimaka pane muchero wemuepo vakutotema ane maepo vakutodya murwere totobva ndikatopiwa ndikatorite vakada kumuti aye zvikanzi nemuprofita aiwa hamuchero ndokudya ona ndawa handiti mauya nai makamusunga ndimi mamusunumbisera wapinda adomba vatasichizodaidzwa tatapinda mudare yekuti tibatsira. The same zvakaitika kuna Nagorogori ndo the same futi zvakaitika kuna muprofita yeye mupenyu ari kumba, right? Kazhinji wanetsika yekuti kana wachinge wasvika pakubatsirwa wanoda kutaura problem iwo instead yekuti muri kubatsirwa mubatsiri utsanangura semaonere anenge ari kuita pakubatsira kwake. Uyu manje mubatsiri uyu ndakamuona kuti anenge anoziva because awaida kutaura zvendiro. Mwana wedu akabatsirwa ndiro zvikanzi asati ataura muno mumauya kuti mubatsirwe hamuna kuuya kuzondiudza zvekuita wachibva wamiswa kutaura. Iwo mai wawaida kutaura zvikanzi mimi mai makangwarisa imi handisi kuda kunzwa nyaya yendiro uyu munatimuziva inini makambondiona zvikanzi ai zvikanzi nyarara nyaya yendiro handisi kuona nyaya yendiro muri kugara muchishupana nenyaya yendiro newakwazvo asi haisi nyaya yendiro pairi apa. Chandiri kuona apa chikwambo chiri papa nengozi iri apa. Hamuna kumboita here zvekurima muri tu nemudzimai wedu zvikanzi wakabvuma wega zvikanzi takambotsvaka-tsvakawo zvikanzi ariko munyaya zveshuwa wabvunzwa wakabvuma wega kuti tu zvikanzi hamuna kumboita here zvekutsikisa pamusha wakabvuma wega waifamba wari tu nemudzimai wako zvikanzi zvikanzi right ndokuri kubva izvozvo miti yamakapiwa iwe yakushandisa wari zvichitaurwa izvozvo. Saka mauya munoteerera zviri zvandinoda ndo zvakataurwa nemuprofita pauchibatsira-batsirawo zvakabatsira-batsirawo vamwe vanawo vasikana wakabatsirawo wachitodonha-donha imomo vese. Handina kumbonzwa zviri kumhuri kwangu pakufamba kwavo kwawakaita. Wakazondisiya Mamutare kumba wachitouyawo kumba wakandisiya ndine Murora iwo wachibva wauya kuzombogura foya here ndo tumvura twakamboti naine pamwaka iwowa ndichibva ndazopedza nawo vandatora mhuri yangu kwakuya nayo uye wanga totungamira kubva ipapo tichiripo paMutare ikoko iwo ndiwo wakaronga. Inini munenge wangu aisada zvemajekiseni zvine mapirisi achiti nemari yacho ndizoione kungoti after pese iyo abairwa jekiseni nemapirisi yayo ende wakatotenga watondiwo. Inini handina kumbopinda kana muna dhokta kana zvese zvawakanyoresa wega handina kupinda ndiri panze kudaro wakanyoresa zvawakanyoresa ndikatotaura nawo ndikati inini ubanda wataita isusu kuti munenge ndari kutaura kuti handizowani mari yekuzopota ndichitenga mapirisi kana makuti henyu muri kuita izvi. Saka zvadaro zviri kushamisika nanhasi nyaya yacho haisi kupera. Handizivi mambo inimi ndimi munokwanisa kutibatsira kuti nyaya iyi ibva yapera zvachose. Mai vangu vanogara vachishaurwa navo vachisvika pamba vachipopota vachidini handizivi kuti chii chavanenge kuti vataure nyaya yavo. Saka handizivi mambo tibatsire kuti chavari kuda kune isusu wakwasha wataure jekerere chii
because nyaya yaikutanga kuitonga kuno iwo pakauya ng'anga dzekuno mombe takabvisa nemari ikabviswa nezvaidiwa handizivi kuti iwo zvakaitwa here kwavo kubva ipapo handina kumbonzwa feedback yekuti wakazozadzisa zvakanga zvataurwa asi kuno isusu mombe yaidiwa takabhadhara yauya waida kuti waripwe wakaramba wega hamuna kunyima makaramba megaandizangu kakavaza zvizhinji mwana wavo anofanakurawo zvinhu wasamemoragara kupiye zvinhu izvi arikugara kumba kwake nemurume wake apa ari kutobva kuholide nevanhu kuharare ndiwo taatakamira vanhu vacho vari apa netobva unoti watambira pabhazi kwatodzika bhazi kwatoenda kumba kubva kuholide nevanhu saka mari dzacho dzekuti tisati tozongotsvagawo tapo ndochichemo chiri kana kuri kuti kuchienda kuseri kwechuru handichazivi hangu ndimi munokwanisa kuchibatsira kuti nyaya ibva yapera ndionzi yakutofungurudza munhu kuti dei wari wamwe wakwasha otherwise pamwe akatonzi ngaenda tingagarire munhu but isusu taingodi izvandizvisi ndizvozvisi iwadare mambo kuona nyaya iyi senyaya yabvira kare stiri rungodzoka paseri kwechuru seri kwechuru yomboonekwawo nevanhu vanga vari kunguva iyoyo awa azvoenda kubatsirika nyaya yakatoko yatoko baba wanga wasiya nekukwasha wagara kumba kwavo kana afa wautazoona mwana wakwavo wasiya nekukwasha baba tokuona apa wakwasha vari kugutsikana nekufamba kwavari kuita and iye memuru wacho ari kugutsikana nemurume wake magariro ake ari kuita nemurume wake uyo amukwadzi wemunhu ari uriri ari kurarama uraramo hwake notoramba tiri tichitendereka iwo wakwasha ari kuta tiri kugutsikana nemagariro edu memori ari kuti ini tiri kugutsikana nekugara kwani watondipunzira imba yangu waruda unondipunzira imba yangu mukwasha achadzimara aneta kuti achidzoka kumba kwako ini nemurume wangu takagara zvakanaka saka munopaita sei ipapo timbokubata ndokumbira muti ndakumbira kuti inini handisi kuramba kuti memo uri kumurume wake ende handisi kuda kumutora mwana wangu ndiri pekuti inini kana inini ndichifamba nonapodyambotongerei kuza toda kuti tikubatsirei bvisai munhu ari pana memo mufu ari pana memo akadaira kupamusana ati uyo aziziva akati hungu toziziva mafiri amukoma edu aditika asi mukoma edu ndo ari pane chii ari pane mwana murikuzoona odyakutauti tiabarara azizwiri tikapotonjera but imimi wachatonhora iye futi chatonhora mambotaura pasera kuti imimi pana Patrick Junior mwana wenyu mukomana handizvo Patrick Junior mwana wenyu mukomana aripo muri kuti nini akada kutanga kufambira nyaya yamemory kwaisho bva live kushei ndiye effect on live chatoko ndiye akatangira kufambira nyaya bashemunyengo achibva kuchazona achibvadino ana kudiwa paurani uchazona nani mkwambo wangu muningine wako rasi uchazona sevenzezi mwana kwachibvadino achibva ndikaripota kuno veurayo nekuti tingarai taurai murume wacho haapo murume wake haapo ende imba iri kunetseka haisiri yana memori kana uyu haasi kunetseka neuyu une murume wake havasi kunetseka but ari kuti tiraitika iri munogara naye here memori ini ndine hanzvadzi yamemori pamusoro ivati ndakamirira kungotaura maonero enyaya mambo
zvane makuva pasi waindiri kudaro mukoma wangu ini wari pamberi pangu ini first born yababa ediso ndiye yakanga ndiyewechi ona kumboona ndiyo wababa ini ndakura saka mukufambisa pangata nyaya iyi akasvika mutauro ndichadini ndichazviona akafa handisati tapoaapinzwe tinoda kuti tibvunzwa dani munomu iyo ngozi yekwakwasha inoafekta here mhuri yekwatezva ngozi inotedza ropa haitedzi mazita ngozi inotedza ropa saka imimi muri kunetswa nezvekwakwasha nguwai zviri kuuya kuafekta kumba kwenyu chimira ko ndiro yaibatisa uyu isire hasi inato ukashaipo andika ndiro iyo yaishandi mudzinda kutasoma mira ngati ndiro iyo yaishandi ndikupindura aitaura nevanhu vendiro akati ndiro yakange iri yekubvisa mweya waiita inotachi bamukuru wake babarufu ndo pavakatsvaga ndiro nemurume wake kuti wabvise chi mweya wechi saka naifamba achidi achifuridzira kuti abvise mweya wechi ndo zvauri kutaura ngati ndiro kuti mudzinza mangu yaishandei moti pakana kuti masanaapakuda kudzidze ndiro yomusha mangu inika mumusha mawa iwe mangu inandibati ndiro musha mawa ndiro yakakuwa mwana mudzinza kwatana yaishandei ndo atiri kuti ngozi ngozi inotedza ropa haitedzi mazita hakuna ngozi yekwana shaibu inoti inofuridzirwa kuenda kunemi ingatofuridzirwa kuti iende kudzidza rani kwana baba mini wavo kwanani ichitedza ropa ravo ndo mashandiro engozi kombatira aitibatsaitazi mwana une munhu akafa urikudzinda kwaari baakarohwa anditi odi yacho unayo anditi munese kunzwa zvaitaurwa wabatsiri kwacho kochorwa ndakaenda ndikabuda ndikarakambokaendati munhu oti vakawanzi sei muri kuziya mhuri yenyu iri yega vasi kubatana nemhuri yavo wafambire nyaya dzemhuri chirembazoti mwanasikana anzi ane mhepo yekuda kumuparadza kubuda parai chiremba vakati musha menyu mune munhu akaurayiwa munhu ndiye akatsikirwa ndiye ari kuita kuti mhepo ikude pamwanasikana mushamani mababa mao hanzi mwanasikana iye ndiye akaripwa kumuzi akubirwe nemhepo iyoyo yengozi saka ndo yakatsikirwa paari kuti ikude paari chiremba wati vanogona kuvabatsira kuti mhepo iyoyo ibve idzokere kwayakabva saka chiremba wati kutambudza musikana ndezvekumusha kwavo asi panyaya yendiro wati ndiro iyoyo yaakagashidzwa kudare ravaiitwa rekuvakwasha yanga iri ndiro yekumugashidza uroyi musha kwavo ikoko zvaka kuna chiremba saka ati kuti aite basa irovanuda mombe nembudzi Incinenza wakwasha alivambotorara kusitokisura kuti niona tautaudzamuauendiro anditi chiti nombushwa iyo ngozi iri kwenyu iro ndohombe iyo ngozi iri kwenyu iroti kuwakwasha kuwakwasha uyo anofanirara kumaseva
Unoroa ungada kuita zvekuenga tinotaura uri kurarama mastocks iwe right ndo matare aripo matare ayo aganzwa mambo andikukama andiri kuti paugadzwa uroiwa wakaita uyu tati ipipi takaiye kwenyu iyo yekwenyu yekwavo todhira nayo inyaya mbiri dziripo iyo ino handiye uroi uyu amai wakaenda wakatoita basa racho ndobvisa mhepo dzeuroi madondo dai dzakabva basa handi dzeuroi amai wakaenda wakatobvisa wakaenda ndi madondo Madondo. handi mhepo dzeuroi pakaenda mbuya waya ndo dzakaenda dzikabviswa dzeuroi Mbuya wakandopuma mhepo yakati asi wakatotaura wakati musha menyu mutoda chiremba anoziva kutofamba wese iwo wakatonzwa wabatanidze mari dzavanzwa handizve wabatanidze wese chiremba agozonyatsouya abate zvinhu zviri pamusha pavo hawana kuzombobvisa mari idzodzo imosongarashaiki saka chitsvagai mari iyo tezvara kuti chii basa ritoitwe kwakwamboatsvaga musha mwakwambo imimi ndiri kwenyu rewakwambo wakwambo wani mombe wakangwanzi wabvisa handizi wakakupa anondi baba une mombe akanga ndinobva kwawakwambo inoenda kunayo padare iroro wakaramba wega anauramba iyo mombe yochiita kuti padarero riti wati mombe ndodii mombe amamoda kupate zvara rochienda kundoita dare rinogadzira musha wavo nezvese kubatsira iwo musha wavo isusu wakosha tobatsira musha watezva neuroi urunzi hubva hwakabva pamusha penyu ina handisi kugutsikana nekuti ndiro yengeri yeuroi kwete yengeri yekuti kurota kuri kuita murora asarote mutoro nekuti munin'ino wangu ndiye ngasha ipapo ndo pakanzi kuti asarote murora ndopakabatiswa ndiro ikunzopiwa neuru chete saka handisi kuona uroi ipapa kozi mubvunze arimo kuti achiri kurota here munin'ina wangu waairota kutaurwa uyu wataurwa nasekuru kumatare kunzi akapuwa uroi kumusha kwakamuwa ndondiro yakabata right saka mobvisa mombe dare rinobva rigadzira mobvisa ini ndini yangu yainoziva yasinoziva yakaita kutoramba nayo bvisai ndoyava kubvisa chibvisai tezvara chiremba movitari tokupai chimwedzi tokonoseka nenzara tokupai rini kana mukati maneseriesinya nekutotsvaga kuti nditori nenzara yakuti handintonanga nemombe yandina asi kuti ivo mataura kuti yangu achanesvaga rini imimi munoita rezviri Robert, tingarabe tinezeka ndane mapurisa. O aruto ya mapurisa mto. Ndio garaba zile. Chiwe. Nyati iba sema polisi. Mmoja karibu sasa sasa hivi ndio polisi. Ndio tena.
Mtawa wakasikota being a menace. Ambondorari kumastocks wozobuda weekend yapera. Achimbotonhorwa kuti akombonzwa chando nokuti aite so. Right, tati moita tokupai muna October. October daima tuta tatorini. Hizo kwa nini nzala? Koreno ya. Asikiwa watu kwa yana. Akutanga March April. Takana 30 April moya very advertise later tokupai chile. Mamwe ndiye chichemo. Chichemo changu chiri pakuti ma communication ndi kuti baba wangu wakafa. Ini ndiri ndikulomera sabata. So ndiri pana phone ine ma communication ndio yasara kuno. Saka mari saka yangu yote sako. Saka zadaro ngida kutsaka mari inventory phone. Then konstanga kuita ma communication kuti by 30 September next year. Mambo chita imendi. Ndopo kumiro kunzo. October tsatashika mandataura ndati March kana April andi. Makasi kamongo ya. Ndikuti angambotaura. Atione ritsana kunofiwa kwa kunoti tisata kusvika pamamwedzi kutaurana tiri muno kuti kwangu zvakaiti ngazvije urufungirwa mbande angero asi ngatinyore pasi kuti ndangotaurwa kuti nyaya kuti ndabvunza akati kweibuda kufika inini ndakafamba nawo vanhu ndakafamba nawo vakanzi izvoni kuti mupedze nyaya iyi panodikana back to sender yekuti ari kuita izvozvozvo zvidzokere kwaari. Saka isusu hatina kuramba, avo vakaramba. Saka ndinoshaya kuti chavari kuramba wachingotinetsa kuti isusu zvese takabvuma. Chisi mukaita kubai 30 September maona mari pakati moya. 30 April kurenoya. Pasanura. Ndepekuti kana imi muine zviri kunetsai sefamily yenyu handiti zvenyu zvefamily yenyu ndo zvingatotende kundotatakura chii kune mwana wenyu. Wakwasha wenyu hawanai chawanouya kuti wanetsani ndo zvatiri kuedza kupasanurai. Ndo ndiri kuti handina kuramba pamwana ndiri kuti inini pakaibatswa pekuti kubatswa ndiri kufamba ini panapa nona makambotipa mubatsiro pana pakataura mwana makataura ndiri mhepo yakaiswa kwandidya pana tauya kuti pana pakazochaikira mwana wangu wandidya takauya pano nyaya yakataura ndiri kuti inamba zviri nani kuti akatika pane mhepo pana memory handiti ndo zvatiri kuti memory nemurume wake wari kuti tiri kugara zvakanaka kugara kwavo mambo hatisi kuramba takugara zvakanaka imimi ndii muri kushupika ndiri kunetseka niti saka imimi ndii munoda nyama n'anga memory nemhuri yake odi hawo wopasanuka ndone mufamba semhuri yenyu imimi memory nemurume wake vanashaibwa vokubuda mudare renyu nekuti ngozi yevanashaibwa haiendi kune imimi chiona izvi ndo zvatinoda kuti inini ndisamambo ndikutotaura inini imimi muchida kufamba sedonga munhu mofamba semhuri yenyu. Wakwasha wenyu apa hapana ipo vari kupinda nekuti hakuna mhepo yavanorasirira iye ngozi dzavo kuti dzine kumhuri kwenyu. Vari kumhuri kwenyu ndo kune maproblem. Solvai chii maproblem echi emunhu. Handisi kuramba ma. Ndo zviri kutaura nekwacha kuti kwakava kwedu tikagadzira zviro zvikadii. Asi kwenyu kwacho kwaiva kwenu hakuna kuendwa kuti kundoiti basa iroro dii. Takatati pamwe chete. Makati pamunotenda yakati ndakaenda pamupawiwa. Akatambisa mhepo amshama ndio mubatsiro ma. Ndo kuti isu hatina problem. Saka ndiri kuti inini kana inini ndichifamba ini ndichinzi inini mushamwe mwana wenyu une mufi uya angasoma mupamba muchechero unobvuma kuti ameno anga explain pamsore ndida kumbobvunza kuti panyaya iri kutaurwa nemadzishaya nyaya inoda kubvunza inini akatanga kuroona mumwe nditezvara nemukwagwa ndeti saka akatanga kundoona mumwe kuti pane zvandinetsa zviya akatanga kuti akatanga mwana wangu ndakauya pana mai wacho akataura kuti ini ndiri kurwara asi marwara ndikuita ndarota chizi yawatanga unoipedzai mwana wenyu kana auya kunemi achiuya kunemi haana kunongedza varume wake akanongedza kunemi wabereki wangu ndimi mune chekuita nemwana wangu wenyu ari kunditi hazi
ndiri kuti inini ndakabatiswa ndiro yaise pangwe zvapera imi mune maproblems enyu haiwa kupinza vanhu vekwashaiba vanhu vekwashaiba hakuna problemu imimi sovhai maproblemu echi emumusha menyu nekuti wakwasha kuti murambe muchiwadhonza wakwasha kuti wasovhe maproblemu enyu hazviiti kana ari maproblemu bhozi wekwashaiba vanoa isu hatina dambudziko ndinoona kuda iso pamamira akaita nyaya handi kuti isusu tiri kuda kupomera wakwasha kana kuti tiri kuda kuti tisu takachena no nyaya ingori pamambo ingori nyaya yakachena saka vari kuti iwo indira kuti ndiziyeni kuti ndira katengedzwa mwana umwe musha musimake iri kurewe murukuya padare kuti muenzaniswa ndii saka moteerera zvatiri kudii ndekuti uyu avo yakamirira mhuri ataura kuti raiti ndiro takaita zvakati pandiro tachi chikonzero chai zvakati zvakataurwa munomatiri munanomisa mambo pakatanga mwana uya kuti ndakabatiswa ndiri vakauya kwandiri vanhu vai ndakabatiswa ndiri ndakurwara asina akazozotaureba kuti kubata wabata ndiri zvakanaka taura kuna samutungani ngauye adaidzaakwasha wakwasha kwaya mumba vakati kati mwana wakapana munyanya ndakabatiswa ndiri wakwasha akati chakauraya mukoma chaida kuuraya mubasha wenyu muposha wenyu kuti asafepo tatora zvino izvi tese pane mwana wenyu wakwasha waakataura iwo mumba wega munya wangu wangaiko itaure tindwe memory ndiri mwana ndinovabereka varume vabereki vangu zveshuwa kana kuti pana achaitonga achaipedza mambo mukasaipedza mataura aita pamukuru wangu ka exactly ndo mafambira zviri kuita inini wacho ndinini ndunzi ndurwara ndinekabatiswa ndiro handinobatiswa ndiro muprofita akauya achibatsira pamusha waitofambirawo zvekumusha kwawo kwashaika mukoma wangu washaika ndo waifambira ini ndii ndakatoenda kumuprofita iyeye kuti ndiri kurotawo bamukuru wakashaika zvinorevei muprofita akandishandira achindipa muteuro wangu inini kwete kuti akandibatisa zvekwashaikwa asi kuti kunoataura kwandakaita ana mhaika ndakanoataura ndine chinakwa chekuti ndinonzwa kuti zvinoita here kuti ndirote mufi wekwashaiku ini ndiri mutoro saka awa manje vakabvaura advantage iyoyo kubva ipapo nokubva zvatone 8 years hakuna hatikapedzi timira ita kudhura nyaya iyo wakwasha hawana dambudziko kurikofia kudo vanhu kwenyu inzwai wakwasha hawana chii dambudziko musha wenyu ndo nechi une dambudziko wakwasha taakuwaburisa munyaya iyi kuita kuti wakwasha wasununguke hawana dambudziko imimi mhuri yekwashaibu mosimuka kuti mubate dare renyu mugadzirise musha wenyu zviri kunetsa mwana wenyu weropa renyu kwete kuti wakwasha hawanai chawainacho panyaya iyi tawasunungura nhasi wakwasha hawana chawainacho imimi itai matare yenyu kana munoda kuna chiremba tokusimudzai izvozvizvi moenda semhuri kuna chiremba kuti mundoonekwa kuti chii chiri kunetsa simukai bweni